Muri yeZimbabwe muri rudadiso. Nhasi rimwe zuva sekuvimbisa kwatakaita kuti tiri kudzoka nzvimbo inokayesa nyati. Nhasi unoka nhau yatauya nayo kana muchiri kutondera mudare ramambo panhau yemadzimai ekubva kuUK vachiti mumusha mavo makuitwa zvehuroyi. Naizvozvo mambo akati aiwaka nhau iyoyo toda kuti tive nechokwadi chekuti pane ari kuroya here kana kuti kwete. Saka muzuva ranhasi chief neuso vadana mubatsiri wavo hanzi abva kuChinhoi kuzobata kabasa. Naizvozvo ndo chirongwa chatiri kukupai isusu chedu hubvonga chete kukuratidzai kuti chii chiri kutora nzvimbo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level.
Jinondine, tamumoya, mumoya ma, muyo bela kajazani. Jinondine, tamumoya ma, muyo bela kajazani. Sade kuiwe, wajatiro kule nendambo, muyo bela kajazani. Sade kuiwe, kule nendambo. Jinondine, tamumoya ma. Chona dede kuiwe. Aiwa na mduda manja matari. Kuti madzimida kwazo ngwati achisangana mukati memaoko mwanangu toisawo manja matari. Zvakanaka. Ndochemawo akagarawo pazvituro mwanangu, ndoda kuti garawo pasi popo mwanangu. Iyo! Zvakanaka. Ya! Kadzimidza chii takasiyana zvakanaka. Iyo! Ndochemawo kwamuri vanangu. Ndinodawo atozivisa dayo. Zvakanaka. Kachere kadzingidzi zvakanaka. Yeah. Nai vanangu ndoti kwazivai vanangu. Vakwazi kutikaira vapinde mukati menyika dzino vachakwana vanangu. Tiri vanoshongorera kakoti chimenezwa. Asi chatineda ndechekuti kana zvamafambira mukaonawo zviviri zvitatu zvamunenge mawanawo, kana kuri kwokuti ndo zvamafambira manedzwa vanangu. Semhuri ndinofanira kubatanidzai zvikara, handidi vanopongana manedzwa. Handidzichuruka mutanda asi ndiri mhondoro yamagumbo avanangu. Inova inobatanidza vanenge vapokana. Atisei manja. Manza wakugara kwamunai vakwenu. Anauya kuzokutyai vanangu. Asi ndauya kuzokubatanidza yapo nepopo. Munenge muchivhiringana mukati mamasango muchirarama muri megane. Manizwa vanangu. Iyo! Zvakanaka chitokwadzimu mutekwane change nguve zindangata. Inde! Kachere kadzingidzi. Zvakanaka vanangu. Handiti mauyawo. Zvino chekutanga vanangu ndoda kuti muteresese. Munzwewo kutaura kwangu kwanetaura vanangu. Ndaona makanogadzirisana kana kuvaka mwisha vanangu, ndikaona chinhu chamunotambudzika chinhu chidoko. Uyezve dare rangu handidi kuti muvhiringane kana kunonetsana pachinhu chimwe chete. Asi chandandichema kutungamirwa dare rana mambo. Ndandichida kuti pave nechinyorwa mwanangu. Ndisati ndagona kutaura nhau yangu yanditaura. Chinyorwa chiri kuno kwatata. Mafambire akuya kuzoungana muchinzwa chinonetsa nechitambura vanangu. Enzwai kutaura kwangu. Chinova chinotobvaka kwavari mativi avo maviri iwaya. Vati ndo vaya kudai. Isiri kuva kuteerera. Ndini ungavachisarudze munhu wavo. Ndoda chozara kuno kwatateguru kuti isitafambira zvakatawirirana. Ina handidi kuvhingidzai kuti munge mune kupokana vanangu. Asi kuti cheichidiwa mwanangu ndida kunokutadzai kuti munge muri vanhu pamwe chete ramangwana muzivana. Mangwana murarami mararamiro andandichiita mwanangu. Mundisipo enditateguru madi wangu. Ino zinashana. Madi wangu.
Kuna zagispo yatama ayelele yatama kuna zagispo kongo nyata ayelele kongo nyata kuna zagispo yatama ayelele kongo nyata kuna zagispo yatama ayelele kongo nyata kuna zagispo yatama ayelele kongo nyata kuna zagispo kongo nyata ayelele kongo nyata kuna zagispo yatama ayelele kongo nyata kuna zagispo yatama ayelele kongo nyata kuna zagispo yatama ayelele kongo nyata kuna zagispo kongo nyata ayelele kongo nyata kuna zagispo yatama ayelele kuna zagispo kongo nyata. Kana mapedza munduza mapedza chibvumirano chenyu handichimawirirana kunge muchiuya mukati menzvimbo ino. Naye vapfiri ndida kubvunza kuti handisi vabvumirana kunge vachitekerera vachiuya mukati medare rino. Kuti zati zvatawana tatenderana kunge tichifamba kugumbwa. Iri gumbwa kamwanangu rinorova ramauya naro handiti ndizvo? Iya! Zvakanaka vanangu. Go ndauya go ndau usaona kunanoka ndangazuya kunonoka ndangazuya usaona kunonoka ndangazuya kunonoka ndangazuya go ndauyo go ndau usaona kunanoka ndangazuya usaona kunonoka ndangazuya Naye vanangu zvinyorwa mapedza handiti ndoda kuti utungamiri imi wana mambo handisi kuda bokano kana mopoto mapanzwa ina handisi kugadzirisa chiruka mutanda mandizwa mauya kwandiri kugumbwa kuzochemawo zvamunonetseka nazvo mandiwa vanangu saka zvirawo dare renyu kuchemawo zvamunenge muchitambudzika nekunetseka zvakanaka vanangu. Aiwa ndinokutendai toisa manja matare. Zvakanaka mwanangu werega kugadzira makumbo ako mukati medare mwanangu wakachininga yeri kumbira rachiri mukati medare mwanangu ndipo nzvimbo yo mwanangu. Yo! Mese mupani pfungwa dzenyu nemwoyo yenyu mwana une hana dzenyu dziri kuti ko sekuru sei vachinonoka ndida ndiri kutsvaka zvanditsvaka manezva vanangu. Ina handikuvenganisai vanangu handiti manezva ndida kuna kubatanidzai vanangu kwamunebva nekwamunodei mwanangu muzive chiri mukati medare mwanangu kana zviye zvaita kuti maziva chiri pagwara
nechinetambudza nechinenetsa vanangu mose vakuwara pane chakaipa manja mumatare kudani ndau yandaipa hamuzivi makandana here ari hatisei manje matare chiumbiro mosunga mouya mega mukati memukombe aiwa takuona evana ndimau yavo tobvunza mukati mese mematare kubvunza tichinoshedza simba ravo rese nekunochema yapo nepopopo nekunochema zvese zvinonetsa tinozvisiwa mukati memagezwa memarimuka zvakanaka vana aiwa hatisei manja zvakare tinobvunza zvakare mazango tochema mukati meda rese tobvunza tapo nepopo mukati menzira kupokana heyo nzira teiona nevava mukati mapazuva maviri amaudza nyimba chamhembe nesimba rese mukati memafambiro toenda mberi zvakanaka matatirwa aiwa tinokutendai toisa manja zvakare aiwa tatenda kubva kumasoro nekubva kwavari kumadzinza muviri yenyu mukati mekundu zvakanaka morega kufamba muchibvunza mobvunza uku nepopo chii chimwe chinganetsa hapana rubokano nemukakatanywa manenzwa ndozvataura akatanga zvino vanangu ndauyawo mukati medare renyu vanangu ndikabvunza kwamunebva nechakunetsai kunge muchisvika pano ndikawawo zviviri zvitatu mandiwapwere toisa manja zvikare ndaona wanano mwanangu ndikaona zvikomo zviviri zvitatu ndikaona zvikomo zviviri kana titi zvitatu mwanangu ndebva ndaona nhereka kufamba kwekwere asi kwere tisingazivi mwanangu wangwe ndikabva ndaona vana vachinge vachifamba ndikaona wanano ndikaona madzitezvara ndikaona vakwasha manedza wanangu asi pachangu handimupokanisai asi chinoita kuti ndizotaura ndezvamunenge mavinga manedza wanangu ndikabva ipapo ndikaona dare riri kunonetsa mukati memapfumbirwa nekunofamba mukati menzira nezvirikukwanisa kunge zvibata masuwa angu mukati medare wanangu ndikaona manonetseka maererano nemhaka mwanangu inorova inondinetsa kuti avo vana vakaungana muno nhasi uno vari kunochema chichemo chekuti pane deve rekuvakwasha deve rekumazitezvara toisei manja ndizvo hamusati mataura asi ndichataura panjarudzanau yangu ndaona pane ruvhiringwa mwanangu nemhosho nebopoto mwanangu yavepo mukati menzira dzenyu ndikaona divi remadzitezvara ragona kunauna ndikaona divi revakwasha mwanangu ragona kusumudza musoro rikagwanisa kunotsumaira mwanangu ndikaona pane mavara maviri matatu egazo manedza mwanangu mukati menzira ndo pandatarisa ndichiona mwanangu mukati medare ndikaona pane ruvara mwanangu kuripo mukati megwara ndikaona zvanzi chitarisa uone vana ava vachiungana vakadaizvi pane mhaka mwanangu inorova yamunochema inorova yamafambira mukati menzira dzenyu makwanisa kuti havo vana ava pane nzira iripo iyo inorova kuti mafambiro egwara nenzira nemhosho inorova yaitika ndaona pane dare riripo doko hanzi kuti ihombe mwanangu asi rakakura mukati mevende nenzira ndinoda kuti ndikapedza kunge ndichitaura kutaura kwangu bozova nemubvunzo manedzowo vanangu wamuchandibvunza henyu ndokwanisa kunge tichitekaira tese vanangu mukati memafambiro asi nzime inowirirana asi pachenyimi ndinoone kupokana mwanangu ndobva ndatarisa ndichiona diviri nediviri ndikasumudza svimbe yangu ndaona ichinotaura kuti munowirirana pachenyu asi chazondiletsa chete ndaona vapwere pakane shandisiwa kusaziva nangu nedare iro rinondiudza kuti mwana uyu nemwana uyu ndivabadanise umarikoko ndebva ndanoona mwanangu pane dare remwana anonzi inozendarepi mwana wanyu mwana wangu
ndikabva ipapo ndikataza mwanangu dare iroro ndichinotaza ndichiona mwanangu pane chipfekwa chiripo mwanangu chadudza mumadzimu. Ndobva pane isuwa mwanangu jira dzvuku mukati mematare. Ndobva ndanoona pachichenengwa kunopikwa kwemhepo mwanangu dzamavare kuti vanhu ava vave nerubataniziro kuti pachavo vange vachiwirirana kuti mukati mematare vange vari vanhu vasingasiyani. Ndobva ndaona godo neshanje zvauya mukati medare. Ndobva ndanoona rubatanidzo kuripo mwanangu kuti vange vari vanhu vachakwanisa kunge vachirarama vese asi pakunorarama vese mukati medare. Ndobva ndanoona vasiri mukati menzvimbo yenyika ino. Aripo mwana wako iwe naye mwanangu? Uri kunze kwenyika. Ko iwe ndokubvunza naye mwanangu, munina wako unorova wakaberekwa naye aripi? Ari kunze kwenyika. Naiwe ndokubvunza zvakare, une munina wakaberekwa naye wandoti ase kumatare, munina wako uyu aripi? Ndiye ari kunze kwenyika mwanangu? Zvakanaka. Ndanzwa pane huya achema mwana mukati mematare achichema chipiko chaanga achikwanisa kunzwa ndeparaagadzo kunzwa mukati mematare. Ndobva pava nemushandirwa anoreva anga achikwanisa kunge achishanda mukati menzvimbo yemwana wako. Ndebva ndanoona patorwa mbatya, asi patorwa mbatya yemwanangu ndebva yanoshandisiwa mukati mematare, asi kuti chiripo nchokuti mai guru vanoreva vedare kana chiti mai guru nderudza mai guru sisi vemurura kana chiti murura ana kuti unge uchikona nemurura uwe maza mwanangu. Asi ndangozisa zviri zvitatu mukati mekuwana nenzira. Muroorwi uyu pachake pane matumano nemagutiso mwanangu avanga vachikwanisa kunge payarukwa nzira yarukwa mwanangu. Ndoka ndaibvunza kumatare kuti zvofamba zvakadii. Ndikanzwa chimo chachemwa chinzi avana ava mukati mabadaro avo kapukana kavo aibvunza kuti uyu achasivo. Mai guru ndobva vaenda mukati menzira negware rinotsvakawo zvitsvako zvokuti vasimbisewo musha. Zvakaipa izvozvo? Handidi natsura inansa ndakutsura chazokutsurai kana ndapedza daramo manizonawo pare zvino handiti ansa ndakutsura ndichiri pakuudzai kuwara nenzira mwanangu. Vadaro ndobva vanokwanisa kunge vachinobata dare rekuti ivo pachavo munhu aida kunogadzisawo imba kuti agadzise kuti imba yemunun'una wake inge iri imba ino, asi inotaza mai guru vange vataza padare ravo vanorasa maoko varipi? Muroora wako mukuru aripi? Ari pano. Ndinofanataza achinorasa maoko, asi pakunorasa maoko nenzira ndotaza achiti iye pamagazi ake aida nerubatanidzo rwokuti ari kunobatanidza kuti vanhu vava vamwe chete, asi uye aigadzira dare achinorovera mabakatwa. Pane kuparadzika mwanangu kwanditaza negadzo kwaida kuti uye akabata tsvimbo wabva wati zvakanaka ndidai ndichadya pavana mapanzo ndapanaka vata avata Murikuzvinzwa here? vata mudaramo kana mavata uchinobata mukati mematare mhosho uyo aida kukasembakasi uyo anorwaisa bakata mwana ndobva anorovera anga ane kuparadzira kuti apa tichadya pove nemudziyo mwanangu wafa nemuzi wandotaza ndoimbai yaikwanisa kuti kana zvikadai tichaita zvikati mukati medare vosara vofa ndava pane mhiko yachenengwa mukati medare nemwana uyo anonzi Nosindo. Ndinotaza mudare mukati medare rake anga achinzi aende kwanyakurova zvindebva ndatotarisa mukati mematare zvikare ndikanzwa kuti chimo chachema kubva kumadzimei. Mudzimei ndobva yaramba kuti zviitika, asi pane zvino idare rakarembera mukati mematare mwanangu. Ndikanzwa paninokandwa museve, asi museve yakandwai ndebva ndanzwa zvichinzi pakwanise kunge pane guva mwanangu rikuitika kumwanakomana anorova wako iwe, asi mafambiro negwara nenzira yamofamba mwanangu ndaona paita bakatu, ndiona paita bakati, ndaona paita mbacha inorova yakanyorwa mazita, asi mazita achinochenengwa aichenengwa kudare. Zvino kuruya iriwo kana kuti dare kuti vaifanira kusvita papepa kadare kachenengwa rofanira kuti asi nditendawo mudzimu yekuvarume vako iwe.
Tipapa anora murume wako asimuona ndoona richiuya riri pfuri mwanangu risengo ndikaona rauya richiridza tsamba richipfira uripi murume wako ino baba wamwana wakashayika uya ndotivo chaya Oh, dainji na mai, dainjaura na wo, rwendo runo, dainji na mai, rwendo runo, dainjaura na wo, rwendo runo. Oh, dainji na mai, dainjaura, dainjaura na wo, rwendo runo, dainji na mai, rwendo runo, dainjaura na wo, rwendo runo, dainji na mai, dainjaura, dainjaura na wo, rwendo runo, dainji na mai, rwendo runo, dainjaura na wo, rwendo runo, dainji na mai, dainjaura, dainjaura na wo, rwendo runo, dainji na mai. vamwene vangu ndovaziva wodira fotya yako pasi mwanangu chinochema kuvadzimbo andivhure ndipo kwanza kuverenga zviviri zvitatu iya zvakanaka mutango wani chakaibovezilangata yeya chitokwadzimu ndatinda ya wangu ekadzingidze kachena chikara matombo matanda anova inde zvakanaka wotaura uchitaura kuti ndikukumbirawo kuti mundivhurirewo munodhwa kuti vana vangu pachenyu kana muchiuya kumatare ayodira zvoko munofana kutanga madira fotya pasi muchibva kwamunobva madzimeni tite kusudza kwete kunge tichidhonza kuti atipenawo mazviwa vanangu nodambudziko iro ramunonetseka vanangu muchibva kwamunebva munofana kudira fotya pasi muchitaura mandiwa vanangu takufambawo tichitapfawo kwatapfa tisivana vokwangana takufambawo tisivana vokwangana wapedza ipapo wombera maoko ako mwanangu Oh, dainji na mai, dainjaura na wo, rwendo runo, dainji na mai, dainjaura na wo, rwendo runo, o tadekuruoye dainjaura. mufu vanereva dare kwagugu vachefere mudare vachinochema vachiti nai mwanangu pachako iwe haunambosingisa imba yako here chafungisa dzimba matenga kana iwe mbwe chisoso haunambosingisa imba yako chakaipa kubatwa takaipa kubatwa wapanza asi chakafungisa dzimba chii mwanangu mati unenge uchiida asi mapikiro akaitwa nen'anga kunoreva uyo waireva ari akapfeka zvitsvuku wenguo tsvuku ndiakazisa pakati mwanangu iye pachaka akaona da tikaparadza izvi touraya uyo mwana weinozini zvakanaka tese chamangwana asi zvasipo padare rake iye waida kusimbisa imba yake imba yemhunga vane vavanaa Oh, dainji na mai, dainjaura na wo, rwendo runo, oh, dainji na mai, dainjaura na wo, rwendo runo, dainji na mai, dainjaura na wo, rwendo runo, oh dainji na mai, dainjaura na wo, rwendo runo, oh dainji na mai, dainjaura na wo, rwendo runo, dainji na mai, rwendo runo, dainjaura na wo, rwendo zvinozvo zvadai mwanangu iwe pachako kune mhosva dziriko dzamusati mapedza kunonge musinabisa mashireni mwanangu handizivi kuti pari zvokandibata kunoreva kwamusati mapedza mashireni ava vane mhanda mutsvuku mwanangu indira mupopoto zvino padai tobata uroyo matezvara nemhaka yemunhu uyu inoreva nganga yacheni tiri kuzvinzwa ndo zvauda kuti ndiiteka zviitai itai o dainji na mai, dainjaura na wo, o dainji na mai, dainjaura na wo, o dainji na mai, dainjaura na wo, o dainji na mai, dainjaura.
pane zvezvikuitika mwanangu kuti avo vane gwara ravanga vari kuka mwanangu vari kukadare iroro. Asi pane zvino mwanangu mukati medare mwanangu ndaona mwana wako waenda kunyakuruva ruvhirikidzo nenzira mwanangu negwara namo nepanovata mwanangu nepanegara mwanangu ndaona asina arota achisibidzwa mwanangu asina arota achiona dhamu asi ndaona achina pindurudzwa mavara mwanangu nehamba utare bvisa utare anofana ndikaona angoshaika asi pacheni mati anga ari munhu anga asirarama asi achirarama ndaona aenda kunyakuruva ndotarisa mudzimai kwake yakambomira ichikwanisa kuisa gwara kuti ise dende madzo kuti irambe asi makuna mwanangu uyu wonzere anorova mukadzi mukuru anorova muroora mukuru mwanangu wandiona pachakanga atuma kunzikadzi risaimba yangu ndoona akuita mavara ezisumbe sombe kana akaitika mwanangu uyu unoonaka kuti mwana wonde apa wani mozva angaita kusiya imbai wadava munhu samantazise kugadzirisa sanibata vatadza nekugadzirisa vanhu chakafukidza kubva kumadzimba kuire dzimba matenga asi wakazokanga sainanga iripi nganga yacho ukazvidayirira iye pamusoro isu satambudzira tamboenda kun'anga minamato iya minamato hapana kana n'anga yakaenda asi kuti pane minamato ndo yakangoitwa chete. Zvakanaka mwanangu wakavaudzaina handina iya uyu waigadzisa mwana uyu haazvanga yowani ini handisi ndakazviita zvonini aiwa hamuti haka ndiri kutaura hamundirambidze kutaura ndautaura hatipana nengu handiti ndiri kubvunzwa zvakanaka atiendei mwanangu asi lorotoa spesi yamo ndoaa mutori musandisori woraininapamusoro madzishe pamusoroi ndobvumira kuti zvandakutaurere vekwamambo uri mukati medare ndiri mudare asi ndikukumbura kubvunza vekwamambo ndobvumira kuti zvandakutaura yakanangana nenyaya izvozvo zviri kuitika pamusoroi unonga isu taita kuteera mhepo irasike kubva kwamuri handiti ndakumbira shungu dzenyu nehasha dzenyu muve mubvunzo wakanaka usina kupopotedza saka kuti munofunga kuti mhepo yase muri goramwa isu takaimira todati mugadziriswani sikandogona kuzokutaura hangu apedza sekuru zviri nyari muzowana mukana kutaura sangana nemubvunzo yari kukubvunzai kundoti ndikabvunza ndikapindura matakupai mukana kuti une zvauda kubvunza yaikukumbira vese mati yese musaka vegwendogo idziva ramakarisati vazive vashita zvadaro mwanangu waifana kunge uchidzokera kuti hachichimo chandopiwa vana ava vakutsunyana kuti usati kwavagere koko hatisi kuwa manake waziviswa negwara iwewo pachako mwanangu uchigarisana izvi zvingautasa mukati mumwoyo wako mwanangu uyu handitokakuudza kuti imba ndoda kugadzisa kuti pane zviri kunge zviitika kuti masawanda izvozvo hakuna zvakambotaurika zvakanaka mwanangu chireka ndikuudze kuti iwo wakakanganisa papi daiwanga uyu anoziva sene mwanangu kachida kuruva nditora tsoka yako ndokugaisa kana ndotora zvanditora mhepo yako ndokuisa muhari ndokugarisa zvandikugarisa zvatoenda zvakadaro hapasina chatombokwanisa kuti chishandedza asi pachako iwe wakatora kachipfeko mwanangu ndopovanogadzirisa mwanangu kunova kune uyu mutengo mwana wani kuuyo ari mukati memusha uyu wandiona akanotorwa mbachai anozanikuyi mwana wani hembe ipi matisheti here handiti takutaura kuti imi muchigadzira zvinhu zvenyu makazvikasasi ini ndichavata iwotaura kana nguva yako yakwana neyekuti ine zvandida ezvokubvunza kweyo mbacha maitora ndeye mwana wani wevaridzi
aiwa usati wakaridzi unochiziva wakati wakaridzi itawo murume wavo ndizoti unurora akauya nekwezvo kuzovaka musha atauri dai ndina mai dai ndina mai dai ndina mai regai katimbogumira pano tichakupai chikamu chekupedzesera nhasi chaiye kuitira kuti muswere maona zvese asi nekuda kwekureba kwaita chirongwa chedu tati pari zvino regai timbomirira pano. Andrew Neshamba signing off. To be continued. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.